papi zvikanzi ika kamudhara kanoshupa saka mudhara kama inini zveshuwa kamudhara njakatema nedemo pese apangu akufamba wakati mwana demo baba demo. Ndopandakafonerwa nasisi vachiti kesi tasvika kuno izvezvi baba waurawa naKnowledge. Ndopaakavateera bva anhonga dombo hanzi bva awarowa musoro baba ubva wadonha. Saka wadonha bva aenda ipapo bva atora rimwe dombo rakati kure ubva angovati musoro uyedzwa. Kesi tandinoda kuuraya baba nokuti baba wanonditewera ndo akandidzivisa kubasa. Vamwe watataura navo vataura pamusoro pekuti mukomana uyu akambenge ari mutorongo mushure mekunge atora mwana wemukoma wake akamukandira mumvura. Akaona kuti ari kudaidzwa angateerwe bvaamisa papfudzi akutofambisa kunomukanda kuseri uko bvaasvika bvaadambura bhandi resechero yake bvaamusunga maoko kuseri kudai. Amusunga ndofunga akangomutora akamusunga kudaro bvaamukanda mudziva. Kudzoka kwaakaita kunoko kunyange vemunharaunda vamwe vakanga vava kutomutya. Dai hurumende yabatsira kuti vanhu vanenge vachiita zvakadai zvisokuuraya munhu kana kukauya zvemamwe maelections vachida kuburitsa vanhu neamnesty wakadai wadai vachivasarudza zvavo vachivasiya. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchiitiko chinorwadza kuno kumapurazi ari kumarondera kune mwanakomana akauraya baba achishandisa matombo. Mugadheni muno mumatiri ndimo makatangira dzivoi. Baba vakatomboedza kutiza mwanakomana achivatandanisa asi zvakazovakunda. Mwanakomana akatora upenyu hwababa vake. Vazhinji vatataura navo vataura vachichema-chema pamusoro pekuti mwana uyu aitombotisidzira mumashure kuti ada kuuraya vamwe. Baba vanotombonzi vakaenda kumapurisa vachiti mwana uyu atorwe aiswe kune vanhu vane pfungwa dzisingaiti zvakanaka asi zvinhu izvi hazvina kuita sekudaro. Tataura nemukoma wemukomana akauraya baba uye ati takakura tose uye zviri kumurwadza kuti munin'ina wake atora upenyu hwababa uye baba vafa nenzira inorwadza. Chokwadi inini ndiri mwana ndonzi Kester Kapesa. Auraya anonzi Knowledge Kapesa. Munin'ina wangu. Knowledge ane makore mangani? Ane 36 years. Baba vanga vaine makore mangani uye baba avasiya mhuri yakakura sei? Baba makore ndewa 48. Makore ndogona kutadza kumabata zvangu. Mhuri tanga tiri 9 asi tasara 7. Makanga muri kupi pamakanzwa kuti ndo zvaitika kunoku kumusha? Inini ndogara kuChinhoyi asi ndaiwe kuKadoma. Ndichibva mukadoma ndichida kupinda muChegutu ndopandakafonerwa nasisi vachiti kesi tasvika kuno izvezvi baba waurawa naKnowledge. Zvinhu zvakandibata zvokuti ndakanzwa kuti semunhu airwara ndakapora panguva iyoyo. Ndikati chirega ndiende kupi kuna baba asi ndauya kunoku ndakasvikoshwa ndikaratidzwa maitikiro akaitika kubva kusvika baba vafe wazodewo kutiza munhu akanga aida kuzvinunura asi wakakundikana kusvika Knowledge awauraya. Zvinhu zvinondibata izvozvo kuti shuwa baba wakafa pondo. Mati muri mukoma waKnowledge zvichireva kuti makakura mese mukadya mundiro imwe chete zvichida muchikura pamwe maitofamba kuenda mese kuchikoro. Munin'ina uyu anga ari munhu akaita sei? Ane here pamwe paimbotaura nemi kana zviri kumunetsa kana kuti kunzwa kwamaita kuti munin'ina adai kuna baba zvinhu zvekuti mungati here pamwe mararamiro aita munin'ina wangu hazvina kundishamisa? Ichokwadi nemunin'ina wangu takakura tiri 2 tichienda kuchikoro tichidya mundiro imwe chete. Pataikanganisa taitotsurwa tiri pamwe chete kana kurohwa tairohwa tiri pamwe chete. Asi nekukura tazoendawo kumabasa. Anga akushanda kwaTuboy tichibuda mumarondera ini ndiri kuChinhoyi. 2013 ndakafonerwa zvikanzi Knowledge akupenga
ndobva ndasumuka iri 2014 ndichienda kumusha kwaakanga ari kumatongo. Ndikasvika ndikabvunza naye munin'ina, chii chaakuitika pauri? Hausisiro zvawakakura uchiita sei? Munin'ina akandipindura akati, Kesta, ndiroda kuuraya baba nokuti baba wanonditewera ndoakandidzivisa kubasa. Chinhu chandakakwanisa, ndakakwanisa kukanzela munin'ina wangu. No bamunini, baba hawaiti sei? Haurawe. Baba hawaitiwe zvese zvauri kufunga. Ngatichidzokere kuna baba. Tinoona kuti baba chii, tifambewo nani nababa. Ndakakwanisa kunyengetedza munin'ina wangu akabvuma kuuya kunoku. Takauya kunoku tikazama kuti tione kuti munin'ina chii chiri kuitika. Takazotadzawo hedu kuwirirana sefamily, ndobva ndangoendawo zvachose from 2015 up to now ndichinzwa kuti baba washaya. Imimi manzwa kuti pfungwa dzake ndodziri kuita zvakanaka. Akamboedza kurapiswa here zvichida kumadoctors kana kuti ane mishonga yaaitora here kuti aregere zvaainzi haasi kunzwa mushe pfungwa? Kubva tichitanga kufamba naye hatina kuenda naye kuchipatara, taienda kumaprofita. Paazopindana netsaona yekutora mwana wamukoma, paakamukanda mumvura achienda kujeri, ndopandakazonzwa chinzi akanoongororwa pfungwa akaonekwa kunzi pfungwa dzake hadzisi right. Ndopaakauya kubva ikoko aine makadhi ake nemapiritsi ake achimwa. Mapiritsi api zvichiratidza kuti pfungwa dzake kana kumadokta wakaona kuti pfungwa dzake hadzisi kuita zvakanaka. Tiri kuona isusu semunhu akambenga ari mukati achibva azoburitswa. Mungati here pane zvimwe zvinhu dai kuri kuti zvakaitwa nemazvo pamwe tisiri kutaura zvatiri kutaura nhasi? Inini ndaiona kuti dai hurumende isina kuburitsa knowledge. Pekutanga takati pamwe imistake, asi semunhu akanga aita medha, munhu anga asingafanirwi kunge achiuya achizogarisana nevamwe futi. Kuburitsa kwawakaita knowledge, ndinoona sokuti ndo kwakonzeresa kuti baba vafe, nekuti baba chero tikanzi takanganisa, baba naamai vane mwoyo wekubereka kuti vana vangu uyai mugare semunhu waaitiwo mwana wangu. Asi dai hurumende yakanga yachengeta knowledge, kana isu tese taikwanisawo tichienda tichinomuona sehama yedu. Asi izvizvi zvaakutinetsa kuti no, munhu akadai afanirwi kunge achinge achisangana nevamwe anenge atopindana nepfungwa dzakadai. Ndomuono wangu. Knowledge ainwa here kana kuputa? Nekuti tinoona dzimwe nguva vamwe zvine izvi vanozonzi zvichida pfungwa dzacho hadzina kuita zvakanaka nekuti anwa kuti aputa, kana kuti hunhu hwake hwachinja nekuda kwezvinhu zvaanenge achitora. Knowledge achikura, tichikura taiputa fodya nekumwa doro tese. Asi kutanga pa2013 pfungwa dzake dzekubva pa2013 nekubva pa2013 zvichidzoka kumashure dzakanga dzasiyana nekuti munhu ari kuputa fodya nekumwa doro. Izvizvi zvazvisiri zvekunzi ifodya nedoro, because paiputa fodya nekumwa doro kumashure uku asati ataura zvinhu izvi, asati aoneka kunzi njere dzake ndozvadziri kuita, taiwirirana. Tingati here dai kuri kuti pane vakaenda kutoenda kumapurisa kunoti vedu vemunhu uyu ari kutaura kuti ari kuda kuuraya nhingi zvichida dai vakamutora pamwe tisiri patiri nhasi? Ichokwadi nekuti baba vanotaura vari kuti baba wakatomboenda vachiti knowledge nemwana wangu hatisi kuwirirana, ndinoda kuti mumutore munomuendesa kunochengetwa mapenzi. Hanzi kwakangonzi tichagadzirisa kuti aite sei. Pawakangoti kuti tichagadzirisa kuti aende, hazvina kuzosvika pachana yogadzirisa kusvika pazvave nhasi. Mudzimai wababa ataura kuti achibva pamba vakanga vatomboudza murume wavo kuti kana knowledge akataura musataudzane naye, asi mwana anonzi akanga achitora zvinhu muno mugadheni mababa
Pavakatosvika vakasvika achichera mbambaira vasina kumupa mvumo uye akambenge atora mabhanana, zvinova zvekuti pavakamutsiura ndipo pakatangira dzivo racho. Uye zvinhu izvi vazhinji vakazoita zvekunzwa nekuda kwekuti pazvakaitika vakanga vari vaviri. Ndakavati kana ndabuda ini zvinenge zvaita knowledge zvese ingogamuchirai, vakandidavira hongu. Asi ndakabuda pano ndikaenda navo marondero, chavakatanga kuita kuenda kubhengi wakatora mari yavo wakandipa $10 zvikanzichienda yekudzokesa unoipiwa naatete wako. Ndikati hongu, Joshua ndakafamba ndisati ndasvika kwaroro chibva wafona zvikanzi maapapi. Ndikati ndakutosvika. Zvikanzi mangwana mudzoke. Ndikati chokwadi ndinodzoka. Asi mangwana kuseni wakafona wakanditi mamuka sei. Ndikati mamuka sei. Zvikanzi tamuka. Hakuna kupera kana 30 minutes vachibva vandifonera kuti amai mwana mugodhi maiswa mushonga. Ndikati nai baba, chii chida kumboitika? Zvikanzi mheno. Ndikati mimi kana muri mega saizvozvo toitai plan, munotsvaga mvura mumaraini motosiyana zvekumwa mvura yemumugodhi. Zvikanzi naiwa zvakanaka mai boy wangu. Ndikati aiwa zvakanaka, ini mondona ndasvika. Joshua ndakabika chikafu kona tete tikadya, tikapedza. Tapedza kudya chikafu nguva ndakageza ndikati rega ndichipinde munzira ndopandakanzwa foni. Foni iya yakafonwa ndakaidavira, munhu akanditi ndini mai Nyume, maikapesa mhanya hakuna chakanaka. Ndakati chii? Zvikanzi hakuna chakanaka, sezvo iwe wairamba kundiudza chokwadi nekukasika. Ndakatora bhasikiti randanga ndinaro ndandatakura mambaira ndikamhanya kuna tete. Ndikati tete ndozvandautoudza kuti mhanyai, kuno hakuna kumira zvakanaka. Saka ndapedza kutaura natete, mai Nyume wachibva wafona. Maikapesa kukushingisa mudikani, wakapesa wafa. Handina kugona kubvunza nguva iyoyo kuti chii. Nguva musikana wangu paakatora foni akafonera mwana watete, chido ndozviri kunoko, baba uri kunzi wafa. Uyu ndiye akagona kuzofona. Zvikanzi aiwa warohwana knowledge nedombo. Wandonzi wasvikira knowledge achichera mambaira. Wakamuti iwe kuchera mambaira usadaro here, kana kuti wakataura kuti chii handizivi sezvo ndanga ndisipo. Saka ndonzwa vamwe vari kuti wakanhonga akavhinga wakamutema. Pakumutema nekavhinga akati unonyepa, ndipo akatanga kuwamhanyisa. Asangana nedombo kwakuwatema, wanonzi wakacheuka. Wakamubva murova nedombo, uchibva warohwa nedombo pahuma. Pawakarohwa pahuma wachibva wadonha. Pawakadonha kudaro wanonzi ndopaakanhonga chidombo agotanga kuwatswanya musoro. Iyi histori yandinongoudzwawo ini hana zvandakaona. Ndakangosvika zvinhu zvaitika. Mukomana mumashure umu musi wa10 July wakabva naye kobaiwa. Zvikanzi kuudza manesi, zvikanzi akakamudharaka muchakaona ndakauraya. Sezvo kakambouraya mukoma wangu wakamudira poison muchikafu. Zvawakamudira poison muchikafu, zvikanzi saka naiwe nchawauraya. Pakudaro ipapo wakasvika pano, zvikanzi boy ndozvataura knowledge. Uyezve chikafu chako handichadye, ndichararama nematamba. Mumashure mese mundairarama netsubvu. Ndikati nai knowledge mwanangu, unoti ndairarama netsubvu. Inga ndaitoti kana ndichienda kumaricho yangu kwandikunoshandira chibage ndaikusiyira upfu, breakfast ndaisiya ndabika, unoti unorarama netsubvu papi? Zvikanzi ika kamudharaka kanoshupa. Saka mudharaka kamainini Joshua kamudharaka ndichakatema nedemo. Pese apangu wakufamba wakati mwana demo, baba demo. Nai baba, mukafamba makati mimi demo knowledge demo. Simba ra knowledge nerenyu hariite sei? Harifanani. Zvikanzi hazvina basa. Ndinchibuda pano vocho ndakasiyana watsinikidza kudaro, handambozva kuti mumwe wangu akapindwa nemhepo yekuramba wachingomutsura. Izvo ndo zvandinoziva chete, nekuti mwana wedu ayo mumashure tinonzwa kuti kwai akanga akambokuwadza mumwe. Saka naitoti musaiti naye makwikwi, asi iwe wakakundikana kusamuita naye makwikwi. Mwana uyu muri kuti imimi muchibva makatoti kana knowledge ataura musati, zvinoreva here kuti kutaura kwaita kuti ndichada kumuuraya chii chamakaita imimi? Makaenda kumapurisa here? Mune vamakaudza here kuti ari kutyisidzira kuti anoda kuuraya? Ivo baba vachitaura vachizvoni vanhu ndakanga ndakawaudza, vanhu vakatosvika pakuvatsura kuti imimi dai maendesa knowledge kupi? Kumapenzi. Pane pavakamupa takambotiza pano apa takazosvika kumapurisa tikati warume madii kutichengeterawo. Zvikanzi pari zvino hakuna nzvimbo yekuti aite sei timbomuchengeta. Tikatsvaga nzvimbo tichaya kumutora. Zvakangogara zvakadaro, hatina kuzombona action. Sei muri kuti makati dai aendeswa kumapenzi? Mune kutarisa kwakuti maita kuti mambotaura kuti aibva kunobayiwa. Zvinoreva kuti here kuti aikanganisika pfungwa? Nekuti kusawirirana aiti mukatanga kutaura nyaya pakupedzisira anopedzisira kutaura zvinyadzi. Ndosaka takati aiwa baba zviri nani kuti anochengetawa kune vamwe.
nekuti anga akatosprena kuverenga, anga akaverenga wanhu vanosvika, anga akati eni, manu, nani, ndovaifanira kutotanga baba vachitova wekupedzisira. Asi zvakazotokundikana kune vakatangira kuna baba, wese vanga vane fungidziro yekuti ava ndichavauraya vozopedzisira ndiwe kasekuru kacho, nekuti vana ivava wese vatatu kuverenga vachiverenga zvikanzi vanasikana vairi ava nemubvana wenyu munovaita mukadzi, saka ndikavauraya zvinese zvinoita. Achiti mumashure umo akatomboenda kwasisi wacho, sisi wacho tikazovawarira kuti takufona kuti knowledge yauya ikoko, iwo sisi wacho achizosvikawo pano vari kutaura histori yekuti anga akangounganidza matombo ekufungidzira kuda kutanga kutouraya sisi wacho. Mungati here mimi dai makawana rubatsiro zvichida kubva kumapurisa, pamwe nhasi uno tisiri kutaura zvatiri kutaura izvi? Chokwadi dai wakatichengetera mwana iyeka, dai kutaura kuno pasina zvakaipa zvakadai. Tinonzwa isusu kuti akambenga akasungwa achibva azoburitswa. Imi muda kuti kudii kune vanhu vemutemo? Nekuti tikaona kuti pane kwaakambenga ari vachibva vamuburitsa nguva yake isati yakwana, nhasi unoti akuchema baba vauraya. Inini pari zvino ndinoti dai vanhu vemutemo vandinzwisisawo, ndisingade utsinye kuwana wasara. Ndiri kuti mutemo ngauchengete knowledge kusvika ameni, kusvika Mwari vamutora, nekuti akadzamara asvika panoka vari mumashure vese vanoparara. Baba vatataura navo vativo zvinhu zvavakasvikoona zvakavatyisa, nekuti vakatosvika baba ava vakarara mumunda apo pavakanga vaponderwa nemwana wavo, uye vamwe vatatano vanoti vavakidzani vanototaura kuti vakanga vava kutya mukomana uyu. Muchakabvunda sekuru wangu zvangu. Munogara kunoku? Ndinogara kunoku asi kumushando kubva kumutoko. Mungatitsanangurire zvamakaona musi wazoshaika baba. Patakasvika munomu ndakaona wakachingwa wakarara pambera pamavhinga apo. Tikaona knowledge wacho akauraya akagara apo. Chisvika muchiona imimi munhu atoparara, zvakakubatai sei? Chii chamakaona? Tiri kunzwa kuti vakanga vakatemwa musoro nedombo. Dombo racho rakanga ritoripo. Kuzosvika pakauya vanamai Mashamumbe vachionawo nemapurisa achisvika achiona, takanga tiripo. Zvakakubatai sei izvi? Mwana auraya baba. Takatambudzika, hapana chatakakwanisa kuita. Hapana chatakakwanisa kuita. Imimi knowledge muchimuona achigara nababa vake anga ari mwana akaita sei? Magariro aita waingorafurana wachipindirana zvisirizvo. Ndozvandaiona. Chii chamuda kutaura imi kuvanhu vakateerera, kune vana, kune vabereki, chamuruda kutaura kuti zvimwe mangwana hatizosvika patasvika nhasi apa? Ndakanzwa mapurisa achiti kana wangonzwa mumwe munhu anenge akushungurudza achikutaurira inzira usingadi, uya uripoti. Izvozvo zvinhu izvozvo isusu zviri kutotishungurudza, nokuti isu takafungidzira kuti zvaaita zvemwana izvi kuda dzimwe nguva anga akatumwa here newanga wakamutuma kuti tibatire semunongoziva nyika zvairi. Saka apa taakutotadza kuziva kuti saka zviri muropa rake here kana kuti zviri pai, uye taakutotya kana kuti izvozvi isusu tisuduruke tiende kudzimba dzedu tichisiya hama yedu pamba apa bankuru havasisipo. Taakutongotya kuti haadzoke herezve, paanodzoka achasikoita sei. Taakutomutya. Kunyangwe kusvikawo kwatakaita vanhu vari munharaunda vari kutotaura kuti kunyangwe paanga achifamba anga achitaura kuti iye ndoda kuuraya. Vane mazita avari kutaura kuti aitotaura kuti ndoda kuuraya. Saka apa paakauraya baba wacho anonzi ane waakatoudza kuti ndowauraya chete. Saka apa taakutotadza kuziva kuti mhosva yacho zviri muropa here, uye ipa achadzoka kunyangwe nharaunda iri kutaura kuti isusu dai zvichibvira mapurisa watongoti agare zvake ikoko. Saka paadzoka baba wakasvika kugamuchira mwana wake wakati mwana wanga adini adzoka, saka ndobva wakugara naye. Saka wagara naye isusu setisingagari kunoku hatisi kuzivawo kuti paitika zvinenge zvii, nokuti isusu hatigari kuno. Asi pakunzwa kwatiri kuita ari kunzi aingonetsa achingonetsa. Saka baba semubereki waitora apo nepapo, kana chikafu wari kunzi baba waitomupa, wachimupa chikafu nezvekupfeka zvake. Nezuro takatowana mumba mune jaketi rainzi akapiwa nababa wake
kutipfeka. Saka zvadaro hanzi pakugarisana hameno kuti iye aizoita sei zvaizobatawo baba. Saka kuti azouraye baba wake ari kunzi akaenda kugadheni. Ndokubva musi wekutanga hanzi akatora mabhanana asina kuaudza. Kechipiri baba ipo pawakazoti ndiende kugadheni yaSaturday ndo yaakavauraya Saturday iyoyi. Wakati regai ndichinodiridza maonyana angu gadheni. Ndobva waona achichera mbambaira. Saka ndo pawakazosvika kumubvunza, ko inga nezuro wakatora mabhanana tsoka yako ndakaiona, wakungoramba uchingotora zvinhu zvangu, ko inini ndozodii? Ndo pahanzi akabva atanga kuatuka. Ndofunga wakazotaudzana ipapo, asi wanga wari tuma musina mumwe munhu. Saka hanzi ndokubva ndofunga akamboda kuvarova iwo sababa warwadziwawo pamwe wakada kudzorerana, wari kunzi wakatombobatana ipapo. Saka baba semunhu mukuru wakakundwa simba, ndokubva waakutiza negadheni riye. Saka pawaimhanya hanzi kutiza ndo paakavateera bvanhonga dombo, hanzi bva warova musoro baba ubva wadonha. Saka wadonha bva aenda ipapo, bva atora rimwe dombo rakati kure, bva angovati musoro uyedzwa. Hanzi baba hapana kumuka. Saka ndofunga hanzi akamira kuti aone kuti iwo waita sei. Saka hanzi amira kudara akazviona kuti ndofunga ndauraya. Ndobva wasecha muhomwe mawo, bva atora foni, bva akuenda uku kuvhireji kwavakambotanga kugara. Hanzi achiridza foni yawo. Ndobva asvika pamwe pamba hanzi powamwe amai. Akati ndikukumbirawo kuti munondionerawo baba wangu. Tanga tichirwisana saka iwo wazodonha, saka wakangorara. Zvikanzi wakarara asi wari kufema here? Hanzi akati hameno handina kuzvitarisa. Saka amai waye hanzi nekutya nekumutya vanhu vari munharaunda muno wanga waakutomutya. Hanzi wakati sanoenda hako ndiri kuuya. Saka hanzi auya, ndofunga wakaonawo kuti afambawo pakati kuti ndobva waakusara wachitevera. Saka mhino kuti kwaitevera vanhu wangani? Hanzi iye paakasvika pana baba wake avo vasati wasvika, ndobva atoona hanzi akazosvika ndokutoona ropa raakutoerera. Ndobva atozviona kuti baba wafa. Hanzi ndobva akazodzoka achimhanya kudzokera futi kwaabva. Ndobva akazosangana nawo munzira. Zvikanzi inga wadzoka futi. Zvikanzi baba watofa. Hanzi ndobva wasvika nevanhu vaye watoone zveshuwa ropa riri kutoerera. Saka hanzi iye haana kutiza. Hanzi akabva amirapo. Vanhu vaye wakudaidzana wakusheedzana kuti wauye. Iye hanzi haana kana kutiza, akatoramba akamira. Hanzi vanhu vaye vachiuya vachimubvunza. Saka hanzi akaramba akamira akati inini handimbotize. Mapurisa acho ngaauye hawo. Hapana kwandinotomboenda. Haana kana kutiza. Dai ariwe kutiza, dai akatotiza vanhu avo hapana aimboziva kuti ndiye awauraya. Asi akaramba akamira. Ndokubva vanhu vaye vazouya. Ndokubva tazofonerwawo kuti ndo zvaitika. Takashamisika nokutya. Saka tasvika kunoku takanzwa nhoroondo iri iyo. Asi iye hatina kuzomuona anga aenda. Saka mhuri yese mukati memusha kana wagarisani wari munharaunda inoyi wakutya. Zviri kutonzi asati auraya baba wake avo, hanzi pane vamwe amai vakamuona ivo vachibva sekuku, iye achibva sekuku. Hanzi wachida kuti wasangane naye. Ndobva waziva kuti ndiye. Hanzi ndobva watotendeuka, watanga kudzoka kwawanga wakabva wakutomhanya. Saka hanzi wanga wane mapatapata. Hanzi uyu paakanzwa kuti pa ndobva wabvunza kuti ko inga muri kutiza iko. Hanzi amai waye ndobva watonyepa. Akati ndakanganwa foni yangu, ndiri kudzoka kunotora foni yangu. Asi iwo amai waye hanzi wakazototaura kuti ndaitotiza, ndaimutya. Saka kana wagarisani wese muno wakumutya. Inini zvandingataure pamusoro pemwana uyu, isusu tine mhuri, tingangoti wese wana wababa wake iwawo wasara, kunyangwe nemhuri yemunin'ina wangu iyo iri mukati memusha umu, wese ndingangoti vana vangu. Takutya kuti zvadaiso atakurwa ipapapa haachaerese kuuraya munhu. Vanhu akutoona kunge ari kuuraya huku. Saka inini ndaikumbira zvangu kuti zvambotaurwa zviye ndinoda kuzvidzokorora futi. Kana patinenge takagara
Ndo zvataitotaura kubva patakasvika mukati memusha iyoyo, kuti dai hurumende yaiona zvayo, dai yaibatsira vanhu, dai waiti munhu anenge aita zvakadai izvi wombomubata kana kuti wotanga wabvunza hama dzake kuti munhu uyo wodzoka here, nokuti ipapa kana iye akatodzoka akanzi azoburiswa achidzoka akutotyisa, nokuti ipapa apa akauraya, ende anotoziva kutotaimira kuti ipapa apa akatotaimira baba wake wanga wasara wari 2 chete, amai wacho wawari kugara nawo pari manje manje wakanga wabuda waenda kuHarare, saka wanga wangori 2 nababa, saka akateera baba wake achitoziva kuti hapana kana mumwe munhu. Saka chikumbiro ndechekuti dai hurumende yabatsira kuti vanhu vanenge vachiita zvakadai zvisiso kuuraya munhu, kana kukauya zvemamwe maelections wachida kuburitsa vanhu neamnesty wakadai wadai wachivasarudza zvavo wachivasiya, nokuti wanenge wasara kumusha waye kana wagarisani nehama neshamwari hawana rugare. Vamwe watataura navo vataura pamusoro pekuti mukomana uyu akambenge ari mutorongo mushure mekunge atora mwana wemukoma wake akamukandira mumvura akamusunga maoko, achibva aburiswa pakaregererwa vasungwa. Kudzoka kwaakaita kunoko kunyange vemunharaunda vamwe vakanga vava kutomutya. Pakukura kwake chokwadi taimuziva kubva vachiri kumudzi vasati vambouya kunoko, achienda kuchikoro kubva kupuraimari kusekondari taimuziva ari mwana chaiye. Saka apa zvakatozotishamisawo mazuva atakazonzwa 2016 achinzi atora mwana wemukoma wake, mwana wekwamainini, amusunga maoko akanomukanda mudziva. Saka ipapo takazouya kuno kunhamo, zvakatishamisa, asi hatina kuziva kuti chikonzero chiri kumupa kudaro chii. Pane vanhu vakaziya sei kuti akanda mwana mudhamu, uye iye pane here paakazotaura zvaakanga azviitira? Wakazoziva gogo pawakanga wabuda uyu, gogo wakasiya mwana achidya mumba abva kuchikoro, ana iye yaaripo pamba. Saka wamwe wakabuda kubva wauya mumunda zvikanzi da unoona bhinzi dzangu kuti dzamera zvakanaka here, wachitika mwana asara zvake nemunhu wepamba. Saka paakangosara kanzvadzi kake kaakaripo kaiteedzera nemwana uyu akakanda mvura, paakangosara ndofunga anga akazvironga kare, ndobva ati mwana uye, yanga iri nguva iyeye yekudya chibage chekutanga chemumagadheni, ndobva amuti hande kugadheni tinotora chibage, ndo mwana uye ndobva abvuma ubva waenda kugadheni. Saka wasvika pagadheni apa rawo repadhuze, awa wemumunda wakabva wadzoka kanzvadzi kake karipo pamba. Saka pawakadzoka gogo wake munin'ina wangu wakabva waona kuti mwana hapana, ndobva wati naiwe ko tashinga ari kupi, zvikanzi nekahanzvadzi kake aenda nababa munin'inoreji kugadheni anzi hande tinotora chibage. Gogo akati iwe daidza mwana auye, aenda nguwai, zvikanzi waenda pane chinguva mbijana, hanzvadzi yake ndobva amhanya kugadheni, ubva amudaidza ari kugadheni, anzwe mwana akangodaira kamwe chete, pane karikuwa kari papo, angoti hei paakadaira, ndofunga iye akabva azvinzwa kuti mwana akutsvagwa, kana kuti akabva amuisa zvinhu zvekumuvhara kuti kana akadaidzwa futi haachadaire. Pakazodaidza hanzvadzi yake kechi2 haana kuzodaira, ndobva aenda naye kudziva riri kuseri uko. Akanga ane sechero, akanga atopuhwa mukaka nemunin'ina wangu pamba apa nechibage icho chaaisa musechero yake muya, ndobva atakura bva aenda. Mwana uye paakasvika pamhirapo bva amutakura, akaona kakuti ari kudaidzwa angateerwe, bva amuisa papfudzi, akutofambisa kunomukanda kuseri uko, bva asvika bva adambura bhande resechero yake, bva amusunga maoko kuseri kudai, amusunga ndofunga akangomutora akamusunga kudaro, bva amukanda mudziva. Saka pane mumwe mukoma wake akanga ari mugadheni, pane chikomo chakati kwaakakandwa kuseri, gadheni remukoma wake ranga riri kuseri. Mukoma akatonzwa kuti chii kwemwana uye, saka mukoma haana kuziva kuti mwana ari kutodini, ari kukandwa. Apedza akabva auya nemugadheni, mukoma uye zvikanzi ndikubva mugadheni. Saka kapu iye yakabva nemwana apa akabva aisiya mugadheni mune mukoma wake, ndokubva atiza aishanda uku kumhira mheno mberi ikoku, ndokubva atoenda akadai. Saka pakazosvika gogo achiti mwana ubva wamushaya, baba wake waigara uku, baba wemwana iye akakandwa mvura. Ava gogo sekuru wanga wasipo, gogo ubva watotuma kahanzvadzi kake kuti mhanya unoudza baba kuti mwana adini, mwana tiri kumushaya.
sekuru wozouya bva waudzwa kuti mwana tiri kumushaya, sekuru ubva waudzwa ubva wateera ikokoko, wateera wakatoita purani dzokuti tingasvike tichimuwana sei, tikatadza kutaura zvakanaka anotitiza. Ndokubva wasvika bva wataurirana kuti apa akabuda mumba akatoona anotiza, hanzi bva waendesa mumwe munhu mumwe chete pamba paaigara, wamwe bva wangosara wakati apo wakateyana, hanzi bva wanoka dhoo kwakwatosviba, anga atopinda mumba kunorara. Hanzi mumwe munhu uye bva asvika aiti ndikubvunzawo, ndikuendawo kumba, wachitaura zita repamba pawo ipapo apa. Kubva wangounzwa vamwe vai kuti abuda, wakabva wangomhanya umwe nekuku bva wamubata. Saka abatwa akabvunzwa kuti iwe ko mwana wamuisa kupi? Zvikanzi hanzi ndamuisa kuzvigure. Zvikanzi kuzvigure kupi? Handi unotiratidza. Vamwe ndobva wakumurowa. Zvikanzi taura zvakanaka. Zvikanzi mwana ndamubhabhatidza muna Nyambuya, dziva racho raakakandwa rinonzi Nyambuya. Zvikanzi handi unotiratidza. Ndobva wakazouya naye hwatova usiku, ndobva wazodaidzana muno, ndobva waenda kudziva ikoko. Vataurira vanhu vawanga anawo, zvikanzi ndamukanda apa. Saka kwadoka ndobva wakazomubata, ubva wamuchengeta, ubva wafonera mapurisa. Mapurisa akazouya neremangwana, wakangomuchengeta. Kana pakazoya mapurisa akangoanongedzera ipapo, ndo pakazoonekwa mwana ari ipapo. Mwana akawanikwa nani? Ndevenharaunda rwakapinda mukati kunotora mwana mudhamu? Pakatoya masidhaiva kwakuburitsa mwana, atori akatosungwa mumaoko kumashure. Anga akatosungwa maoko kumashure. Knowledge mushure mekunge auraya baba haana kutiza, akatoudza vanhu kuti kunyange mapurisa achandiona ndiri panapa. Zvinhu zviri kurwadza munyika yeZimbabwe kuti vanhu takunge tisakoshese upenyu, kuti zuva nezuva tinonzwa kunzi kuno kwauraiwa munhu, kuno murume auraya mukadzi, kuno mwana auraya mubereki. Tinongoramba tichiuya kwamuri kuti zvichinge zvaitika tichiona zvimwe zvinhu zvinokwanisa kutikanganisa, ngatizivisei mapurisa zvichida upenyu hunochengetedzeka. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Musakanganwe kuita subscribe.